chingamidza changamiro kusvika kwavaita vana baba tichakumbira kuti muchireka iri mumashure mangu vana mai tichivedza mupfuku kuti uchire vana baba idzogorore zvakare Penyatua. Mama wako. Diseva. Dono teacher. Okay. Mama kabatwa pendi. Wangu kanifike anatangasi. Wangu kafika. Akabatwa. Akabatwa nani? Wangu alikuwa baba. Ndiba kuma marisi basi. Ndiba kuma marisi. Wangu wakafika ile mama marisi. Wangu wakafika dress. Chenda. Murume bia. Food that is masira wanaita bana. Tawombera utauri. Sorry changamiro. Ndakungona kwamba Waingofamba orando. mwanza saka ndipakatofana kukandakanzwa ndakangochema kwaamai avo Vachema ndo. ndakatanga kuri ndakabva ndaenda pamba paamai vavo mhanya isiku shuwa ndakabva ndamhanya pamberi paamai vavo ndikuona Vakabatana. saka zvikabva ndapinda pakati ndakakumbira kuna amai kuti please ona izvi ndakaita se zvakaita baba kuri kuuya vanhu kuti ndindakatopa kuma ndikuti dzimairaiti inonzai orient change Ndipo watichi? ndapa munhu aitira mashima kuti iudza vanhu kutira mashima kuti wadzime chi light ona zvikamira zvakaita siwa rizi ndakabva svika bharo amai ava nechimuti panguva iyoyo ndabva ndanobata chimuti chabva nechitaya uye rizi ndakabva amai achiri kuita mastendi achidzokera mumba make ari pari mastendi ipaipa ndipo akandishedzera kuti vapei trauzi iyi ndopa ndakacheuka ndochiona trauzi Uyu anga akapfeka kuti anga ari masechi. akapfeka pendi chete trauzi ngari pasi reblack handauza takakandwa here kana chii chakaitika sina kwamuzi kunzi ndinongaitirauza pandacheuka shonde kana trauzi iri pasi Satrauzi rakasukangwana. handina kuziva ndakauzombona ndakangonzi ndinongaitirauzi muwape trauzi kana ndinonga trauzi ndimadatasekutambidza baba apa wapfeka wapinda mumba shuwa ndakasangana baba pamusuku wapfeka ovhorosa chikobuda chikuteita ndokusiva kundita chingamiro Batu. Yamira vana vari kunyepa vanhu vapiwa mari vanhu tikuzviziva zvekutaura kumaraini pane vanhu vakatovapiwa mari kunzi varozopipira kuna vamwe vakaramba ndandakapfeka shoti ndandanombovhunga ndisina kupinde pendi vanhu vatobhadhara vanhu Ngofore short ranga kasvika kuchisozi ngetriko. ngati panapa kati kubata kwakaita pamwe ndousiku angaita kubata akabata ndibhadhara kati angati Anzi shoti wapuwa mari. Taura mazira unoita. sekureva pamwe ndofunga vangandikukurira amai avo ndofunga pana pachipera mazuva maini amai handina kuya kwamuri chitaura kuti ndoda kuonawo baba funga amai ndakavatsanangusikani kumbiro ndione chibaba ndasina ruzivo kuti zvanga zvakamira sei because nini namanzwira ndandakuda sei asi wandoziva ndowangu ndo vamwaisa vandasinei navo wangu ndiwandaise ndokumbira kuona baba kana vana mukana vakaita sei ngavandione shuwa baba ndakuvaona kusvika ndizonzwa ndakazotanga kutomboona ndofunga mavhidhios mumafoni ivava ndakatovatsiura vari pakati vari murwendo achifamba akabata foni mii mufamba mitaura zita rangu ndinotone mwana mukuru kudarika chii imimi zvakanzi aiva mufoni mama ndarishiwa ndakabvatatoka pandandira ndadzokera mubaba vadarika zvavabvaita sei vavaita zvavo zvekutanga ndofunga nhasi ndopandanga kunzwa mashoko api iya emari amai vavo vatosvika pamba pandandiri vakatotaura mashoko api Mira. Amai vani? vaushu kuzukuru wangu Halo? hapana pandingambosvika kuti ndingasvika pakupiwa mari kana kuti ndingamuvengi kana kuti ndingasvika pakudaro ndofunga ndimuno ndakatukana ndikatomuudza kuti nyaya yako iimosva asi dai pari pano zvinhu zvenyu sevanhu vari sekufunga seni dai mabuda nababi chiudza muzukuru wangu ini
kusvika paupiwa mari pakuti indaita muzivo ndiyo itori mhosva waita ipi. Saka ndiodzikama pazvinhu zvipi pazvinoita. Uchida utari kuti kabonjero uyu. Mutenda. Ukasangana nemapurisa munhu akasunga nochena anoti ndiri kunzi ndakaita sei ndakaba akasenda kuti ndakaba shuku saka zvinonetsa kuguma mhosva risi zara paboha risi alright imimi mese minuti ndobuda ipa newe Ainda não sei. Nyambacho kupurira nini wabva kusvika kudona wafamufasira wadi kubata mukadzi anga akagara ndatoona teerera wozi ndati wadi kubata kwamuvada kutanga kudona teerera wozi wadi kubata kwawatanga kudonera sewanobata murume ndabata that later mistake no that sorry no that is bata bench that round ngabate shoulder isiri yako hiyo wabata panoponesa tukati pamberi pamwari ndichitaura ndiseka nokuti ndikaseka ndikachidya ndichitaura tukati pamberi pamwari yaro asi haisi mhosva yako nokuti murume waimudawo murume haana kuzoita pano wazvinzwa kuri kuzvinzwa waitsvakawo zvinokuraramisa wakazviita asi zvinowanika zvinomabi yako ari kuti ndipe zvawakaiswa paupi Tindo? Zvaipuka murume aingokubata-bata chete bonda aikupa aiwa kana varisivana ndikasiyada kuswera chitamba taura kupedza nyaya zvichida padzokera vanhu ava vanopengaira vai aiwa vanhu vakatowanda vanga vachiti vanhu vakawanda kumaraini handiti vatoregedza kuuya pasina kuti vakatoofka mari kundinda kuti munokupura kuti abva shiva mukapfeka penti saka handingadaireka handingamanidzika kuti ndidaira vanhu vakawanda vakatoofka mari kuti zvoni vakatambira mari mukadzi hatitozivi vanhu vashana vakatoakatondodza titanga tanzi tipupura kuti abva shiva mukapfeka penti zvinoisa hatiipunde nyaya hatiigone ngavanodzipedza vega nyaya kuti iwo tinoshama vaizvi vanorovha muchisa pamusoro imanyambomirai nomunyepa ikutameka ruchiwo pamusoro changapeti ndozvandatoonawo zvangu zuva ranhasi asi zvangu ndinokumbirawo changandirege ndinatsanangura zvizhinji nai pakapera noizi makayazogara pano takatora nguva yakadii tiri tose iwe navakatora ndozokuvenga nhasi pakaitika noizi vaiuya kugara neuchi vanhu ava vakatiza vakatendawo panext door pandaendainini mirai pakatiza vakatora vakatotiza vakatenda kugara ndakakutoona indakubva kunoizwa ava ndichisvika pamba pandaendainini ndikaona patokamira kuseri kwedanga rehu vakamira kuseri kwedanga rehu ndakatoenda ikoko vakatosvika kutobvunza vakatasivasikuziri kuti ndinani ndataudza kuti ndine chenji tikatogara amai avo nditovakanisira nditovaudza zvizere kuti iya mai mhosva izvi izvo muchakukwadzisa ndoupi murume uyu tichitobatsirana papi ipapo tichopanana pfungwa hamini kana chikunyepera shedzana panza dzoka ini mangomani kanda kutovawo aiwa chirega aiwa ndakubvunza musandidzvanyire kuti tisabvunza
vakagara ava vanofunga kubva ndichitanga kupinda mudare muno vanditi nyaya yava hasi kutonga nyasa kutonga inini mambo vari apa ava vakagara apa achibhandi nekuda kuti kana vachita mai vangu inini vanoroya nditi mhosva kuti amai vangu vanoroya nokuti havana munhu wakaroya mambo ndiani pa handisiya mukuti wakamira sani nokuti pakwamba kwetwakati mambo shuwa ndimambo asi mambo chaiwaona ndosaka ndinoda kuenda erera unzwi ndati mambo chaiwaona here saka ndokumba ndati vari kupi mambo taura namambo ndosaka ndoda ndataura namambo ndosaka ndataura mambo musandidzive kutauriwa nokuti kana kubva pekutanga ndichipinda mudare taura havasi vari kuda kuti kundimanikidza kuti ndibvume nyaya dzasingarese ndasingazivi nofunga last time kuti wakabvunzazvana taura nyaya yako chete nyaya yangu ndokuti amai yangu vanoroya zvandibata mambo nekuti ndida kuziva wavakauraya neavaudza kuti amai yangu vanoroya tobva taitanga nyaya ukabata inoitonga kuti iyoyo chiteerera iwewe nagwature endai panze newewe ndekuseri kumukuru Tireni murume uyu akabatwa pei mazvinzi endai naye motaura panza pano mukadzi wake mukadzi amunakira kudarika girlfriend yake yamunakira kudarika mukadzi wake saka endai panze motaura neinokurumidza ngachiti murume biyangu kwatori imbopa headline tozokutera mashure zvatirauira mukadzi uyu ndakaupa bhuturo munomu tuesina gare tese ndikuati handisadana naye handisiyene zvacho ai ndiri munhu munyama ndiri munhu murume ndiri pakutsvaka saka amai vangu havana murume ndina mukadzi tiri pakushamwaridzana handizivi kuti zvinopero sei What is it? It's a madrasa. That is a good. It's out there already. Support your shitty. Our mammoth in what is it? Achiterira, but the bus. Kana muna chikonza musikana anoti tino airplane ndakazoita driver ndakazodi asi unozoona driver wacho chai mambondini wazviti wavaona mama kana ukarotora foto panotora zvakuti ava ndo mama no zvakanaka munobiyeda ataura kuti ndiri pakutsvaka ndiri kumborova rovo unoziva kuti zvinokanganisika kana patsime wazvinzwa here hanzi zvinhu ndiri kudya saka otudi ngambondibhadhara sezvo murume uyu asati aisa signature yekuti haasati anoramba zvachose dia reason hanzi muto wakupiwa nababa ndibhadhari nekuti uyu asati apfudza wedding yake iwe chibaba ndanyanya kutaura mambari anozotipa moita mudzviniriro wozvitadza naye pani iye ari kuti mudare mamambo ndakaburitsa gukoro rangu zviri pamutemo tikarambana nomudzimai asi nhasi sei mudzimai ari kunditeedza tikati no izvo zvikodzero kuti unogona kumuita se kumubvunza asi chibuda kapachena nokuti uri kufambidzana naye nokuti apo uri kuhwanda munzunguka iye mhuno chete iri kuhwanda zvizvisi mwiri wese uri kuita se uri kuoneka akazoti aiwa shuwa uyu muramu wangu tiri kufambidzana tikati aiwa nyaya yako yanaka kana uyu ukarambana naye tichienda pamberi pamambo uchitaura kuti mambo korizini yekuti bvunza kuti sei ndiri kudana newe ari kuzviwana papi ndo yakabida mubvunze imichena yamupesa nyepanzi yakupora yedu isarei ndati mubvunze kamabi yako wamboiteedza sei kuenda kakupa gupuro ndakutaura nachana nezvako kuti katadza kuwirirana ini ndiri kuti ndoramba ndichikuteera nekuti muchindiona ndichiuya muno ndinotori nemaofisa andinofonera andichibvunza maadvice vachindiudza kuti amai mwana you are still married to simba rashe kwaturi nekuti marriage certificate ichiripo muchiri musystem yekuratidza kuti makaroorwa nasimba rashe kwaturi saka kusvikira taenda kuhigh court waisa signature iyo yawakamboisa kuti unondida kusvika murufu taparadzaniswa nerufu
iyoiye ndo yandiri kungoda chete kuti kana waisa aiwa unenge wasununguka munhu waMwari, ini ndinenge ndasununguka. Handizi kuramba zvangu kuti mufambidzane nehama inini, asi mukafambidzana signature iyoyo usati waiisa yawakamboisa kuti unondida, usati waisa yekuti hauchandida, aiwa zvibude munotondibhadhara. Wazvinzi ndiri kuzvinza sandiri kuti sikadaro nina harina simba here rekuti ndipe gupo rokuti tauro kuti hatichadana, handichamuda. Iye ari kuti kucheza kuti haiko ndinofanira kugura muno madhadha hatikwanisi kutambira kuti handichadana, ndataura handichadana naye, tanditwe singagari tese negupo randakamupa kuko takamira zvedu kuti zvipeso, asi inini handichada zvinhu zviri paphysically spiritually handichada. Amunzika nyama, ndugu wakanzi. Nakabonga. iwe ipapo hanzi ndipe zvinhu zvangu zvauripota uchidya. Vaitorova zvinhu zvavo zvavari kuda kwandiri nokuti handisiri nemurume wavo. Kufunga ini havana kundiona kumba kwomurume, asi murume wavo zvakaona kumba kwamusaka zvinhu zvavo vangakwanisa kutozvitsvaga kumurume wavo kuti kwandiri. Zvaari kumbokumisaka izvozvo. Achimisira kuti kumba kweruka. Angatozvona kumurume ake kwete kwandiri. Ipapa handikwanisi. Saka uda kuramba uchisiwa kumba kwako iyo ari kuzvidaidza kupiwa mukaka wakupiwa iwo kondenzi. Kana achikwanisa kuzvitora kwazvinotorwa vakakwanise kuzvitora, ini handikwanise. Mupindureko handisi kumurambidza kutora zvinhu izvi, asi ndiri kuti murume uyu ndewangu nekuti akaisa signature yekundida, nazvino anofanira kunoisa signature yekuti haachandida. Handizi mukadzi ari kubika mapoto ende handirambo zvepondo zvaari kunyebera izvi, ndinorambirwa kuhigh court. Wazvinzwa? Ndosaka ndati tisati taenda kuhigh court, wakarara naye murume uyu wakadanana naye, ndiri kuda kubhadharwa nekuti muchato uchiripo, achiri kunzi simba rachegwature. Ubhachura akahupedza kare, ndakanzwa uchiti ibhachura. Ubhachura hwake hwakapera musi wa13 February 2015, uyu murume waunoona. Nazvino achiri kunzi married to Lucy Mugadza. Inini pari zvino handisisiri spinster. Spinster hwakapera musi wa13 February 2015. Ndiri married to simba rachegwature kusvikira tanopuwa mapepa edivorce kuhigh court, mozoinyazoita pati. Saka pari zvino pati yamamuchita kubva musi wa17 December 2021 kusvika nhasi pandakubata 9 mwedzi wapera uJanuary December 9 December. Pati yamamuchita iyoyo nemurume wangu nekuti he is still my husband. Wazvinzwa? Kana uine nharo usingazive chitupa ichi ndinacho panapa, kana usati wambochiona uzive kuti ndine chitupa ichi. Ubhachera hwomurume uyu hwakapera musi wa13 akatoisa signature nemafingerprints aya, ini ndikaisa signature nemafingerprints aya. Uyu murume uyu akatosaina kana asina kumboudza ichi chifoto chake chaakasaina ichi. Akatosaina, saka arifanira kunosaina futi kuhigh court nekuti takatoudzwa nzi wenyu unonoperera kuhigh court. Saka pari zvino kureva kuti achiri murume wangu changamiri, simba rache uyu ndiye akasaina apa, chitupa ichi chichiripo. Saka murume wangu ngandibhadhare, badanane zvavo. Iwe unyore musikana waende kucivil court. Next case.